Wamuri kuona apo ndi amai nemwana vari kurwisana. Amai vari kunotora mwana wavo ane 14 years anga akatizira kune murume ane 31 years. Ndo nyaya ndiri kufamba nayo zvamanje manje. But mwana iye ari kutaura kuti amai vaindishungurudza. Handizivi kuti kushungurudzwa kusvika palevel ipi inozoita kuti usiye musha paunogara woenda kumurume. And age yacho achiri mudiki. Saka da kuti tione video iro tori analyzer tapedza. Pane umwe uya anofambira nyaya dzakachipa dzakafanana neidzi. Akazodzifambira nyaya dzacho vakanotora mwana vakamuendesa meno kunonzi kudisciplinary committee kempere chichichi ikoko. But tikamuudza nyaya dzine basa kuti chivhaya ari kuba mari anofuga musoro simply because he is also part of a ZANU-PF. He is being funded by ZANU-PF kuita zvese zvaari kuita. But haisi nyaya yemumwe uya wetumandebvu. Tikutaura nyaya yemwana, yekushungurudzwa kwemwana, uyezve munhu wacho akatizirwa nemwana ane 31 years. Hatina kumbonzwa kuti akasungwa kana kuti zvakamira sei, zvakazoita sei vakangomusiya akadaro. Ngatipinde munyaya tinzwe kuti nyaya yedu yakamira sei uye iri kufamba sei. Mimi munogara pa next door. Mimi ndimi amai vake. Yone makore makani. Saka baenda kumurume. Yoni makore mangani? 14. Yapera yadolora manyoni baranda baki. Ngashethinde kumba ari kuramba. Andina kona ngotora ndotamoni batona kwandide. Chicha ngachichitwa namurume yo chinokuitisa tudogara ku. Abana. Saka ari kuda kuendera ikoko. Kwa chikora chacho. Andina batana aja unanobhadira mari school fees. Mano ine makonde. Ine makonde. Unafonda tata wangu namba za unokuzina foro. Andina chikora bati mari yakabhadira na tete vangu hawazabhadira mari. Unofonera. Namba za unodzana musoro munofonera zoti wabharana mari yakabvisa pamari. Vakati ava murume wavo akati handisi mwana wavo. Vakandiramba. Ndibaba vake chaina tambura kufamba navo. Nawo ndichakandamba. Bati vakandiramba baba. Ndandibati. Hanzi baba vake ndi baba vake chaivo, uye tatambura nekumutsvaga nekutenderera tichimutsvaga mwana iyeyuyu. Handiziva hangu kuti ama 2K brand dzavo dzakanyatsowaya zvakanaka here kana kuti chichiri kuitika. Amvaona decision yakakosha zvakamunakira mukati meupenyu hwake kuti aiwa rega ndiende kumurume. Ane 14 years. Achitori mwana wekuchikoro, achiri kutoenda kuchikoro, ende atori pasi pemutemo wenyika. Ndokuoma
kwaita zvinhu munyika yeZimbabwe kwatinogara tichitaura kuti mbavha dzawanda, pfambi dzawanda, maprofita enhema awanda nenyaya yekuti kune nzara kunzoko. Rega tichiona zvakazoitika pamberi pacho yafambirwa neuyu wetumandebvu uyu anofambira nyaya diki dzakadai so uyu. Tinomuudza kuti iwe chimboita nyaya hombe utiudze kuti mari yasewiki newe iri kubva kupi. Investigata tuone. Anoramba akanyarara achipinda mubako. Anoziva kuti idzodzo dzinopisa hadzisi dzekutamba nadzo. Rega tinzwe kuti aufamba. Dimishere misisi. Imim. Dimishere. Mari. Dimu na dimishere. Alright, mobi esirise. Ande mobi. Wakadia, yes mobi. Nai munyara ko iwo mugoma kosi uona zvakakodzera kuti uende unogara nemwana ane 41 ane 14 years iwe une iyane 31 adobda njani aiwa munya isusu tikubvunza munya ngapindure mubvunzo aiwa imi minyorara imi munonzi munyaradzi remi ndimi muri kugara nemwana ane 14 years remi ne 31 years now is this not the wife uri kumshaure uri natsozviziva daira munyaradzi mwana akatiza oh mwana ane 14 okutizira nei akatiza kumba uchiya kuna munyaradzi kwakatizira unoti mwana akatiza achirudzi munyaradzi unotizirwa nemwana ane 14 wobva watangogara naye ne 31 years wakatiza here saka chamunoda kutaura chamune muchihwandisira muda kuexplainera mukomani aiwa maybe asikuziva hakunotiza munyaradzi atinganyarari munyika uchigara nemwana ane 30 ane 14 years iori 31 aiwa una kumunyepera makore akuzvidzira atiza mama vako aiwa usatamba tinazotamba newewo hatina kutamba newe uda uzogara kumurume What the? Don't do this. Don't do this. Don't fucking do this. Police is mwana uri kubatire. Yeah? Apa ari kutorwisa kuti arambe achigara nemwana under age. Ari kutorwisa. Uye mwana wacho ari kutosapota kuti haanzi ndindakamunyepera makore. Saka hapana kana repi inotongwa kava. Zvinofamba sei? Pakashata. Ende ari kugara kuti ndikadzokera kumba kwaivo kwataichiswera nenzara kunoku tiri kudya. Pakashata. Uri polisi mwana rumbatire. Uri polisi mwana rumbatire. Kuno. Saka uda kurovana. Uda kurovana. Munyaradzi uda kurovana. Aiwa ngauye. Musambotya, musatye. Iwe, udakushaiwa, iwe. Mobi. Ndowakara the gun. Ngauye. Mobi. Mama kwari panapa. Mama. Nai. Mama pinda imota. Nai. Twenda nekumafrisa, twenda nekumafrisa. Right, mazvionera mega. Pane this comment yandasangana nayo
patweet iyi. Ndambotraya zvanitorera nguva kuti ndi understand, but ndazoinzwisisa at the end from chimama vachitaura ivo. Mira ndibudikire pascreen munyaso ndiona ndiri ipapo tichiverenga comment iyoyo kuti Maya vana vamazuva ano chavanotoda ende chavanotonzwisisa nacho inyaya yekutotika vanoda kusiyiwa vachiita. Vaita voona mamistakes avo vozofunga, but vamwe vacho manje vanogona kutadza kuzodzoka. Inozogona kutadza kuzoita penga udzoke. Zvikanzi they failed to discipline this child at an early age. Ipapo chokwadi ipapo mwana akasiyiwa achienderera because mwana akapwanya kapo akarohwa kusi kushungurudzwa. That's discipline. Handitika ndori kunzi nachimama wakundikana iyo. A little too late now. She is at her peak of enjoying sex. Mahormones ari kutamba haasitombogadzikana. Ndosaka uri umona anga achirwisa mhomzo wake kutosvika pakutochema nekutochema chaiko chaiko. Zvikanzi tough love will save her zvaizvezvi. Let her stay with that man, get pregnant, be rejected, and only then will she sober up. Ambotora nguva aona nhamo yekuti mumba haisingori kudya bota nekudyiwa bota chete. Mumba kushanda. Zviripo zvakawanda zvekuti apana chidikwa ngachingofunga kuti marriage it's all about sex, but vasingazive kuti pane responsibilities aripo akawanda akasiyana siyana. Handitika zvikanzi if they take her if you take her in, she will run away. But akaendeswa kwaanombonyorangwa zvekuti kuti azotiza. I don't think kuti paanobva ikoko anobva munhu ane hunhu pavanhu. Handitika ndonyanga chikufamba nayo ndichikuratidza kuti ameno zviri kuitika munyika uyezve vana ava vama 2000. Okay, before I go, let me show you imwe futi nyaya iri kutonetsa futi yemurume mukuru anonzi baba Kero. Angaenda kunoona mwana ane 13 years achida kutonodya. Vakomana zvimwe zvinhu zvatiri kuitirwa vakomana zvakangooma zvazvo. Pamwe pacho tinozongoti nyika but nyika yedu iyo handisiyo kuti chichiri kuitika zvedu apa. Nekuti ukaona uri murume mukuru ushu ndiwo baba Kero ava vabatwa futi ava. Tati tikuda namba dzamai Kero tovadeedza panapa mai Kero vouya tovaratidza waya nechitupa chako iri birth certificate remwana iri wauri kuda kudanana naye mwana mudiki wavavinga kuzoona nhasi uchifunga kuti vabereki vake havapo moswera makavharirana mumba nemwana. Vouya nechitupa chako toona kuti iwo ni makore mangani. Mwana wayo ane 13 years. Iwo ndiye mwana wawafambira kutopinda mumba. Saka tiri kuti tokumbirawo namba dzamai Kero toda kutaura nemudzimai wako auye azoona this situation. Hatinoda kuisa maoko edu pauri, hatinoda kuita sei, but cooperate with us. Right. PaZimbabwe baka ini nangu conclusion yandozongouya naye ndengoti paZimbabwe we are a cursed nation. Nyika yakaturukwa last number, Sodom neGomora chaiyo nekuti zvinhu zvacho zviri kuitika kaizvo mawani. Vamwe vari kuba neuko, vamwe vari kutsotsa neuko, vamwe vari kupomba neuko, left right and center pane zviri kuitika. Pakashata. So ndonyanga chifamba naye zvamanje manje. As for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Ngatisangane muvideo rinotera.